Makadini mkuru makadini ndanga ndichiona pafamu vanhu vanga vachikuremekedza asi mune purazi. Ndiri manager papurazi. All right, ndaona vanhu vanga vachikuremekedzai chaizvo. Maremekedzerwo yacho aya ndatoti vakuru ava tasvikirwa nevakuru vemafamu ka. Ndaona vanhu vachikuremekedzai. Ndo chete zvandaoneswa naMwari paupenyu hwenyu. Imi zvakamirawo sei? Ndinogara kupurazi ndiriko. Saka ndinoita zvokuuya ndichienda kupurazi. All right. Saka mukoma vangu vane dzimba dzakawanda muno Marare. Takapiwa imba namukoma patinogara. Vadzimai vangu vanenge vari vega ndandisipo ndiri kubasa. Saka pane gomba remarara riri pamba. Ndakasvika ndichida kupisa marara anga ari mugomba. Manga mune chitsapo chesaga changa chiri imemo. Saka zvandaipisa chitsapo chairamba kutsva. Chandati rega ndichivhure chitsapo ichi. Ndonoti nguva ichiri kunetsa kutsva pamwe zvandikachivhura chinokurumidza kubvira. Chandachibvura. Chandaona mukati mechitsapo mune maprotector anga akashanda 3. Chandadaidza vadzimai, chandavabvunza nhai vadzimai, zvinhu zvemaprotector yakashanda aya munomaziva ave ndiani akashandisa maprotector? Ndiyo nhavo yandititsapa navo nekuti zvinhu zviri kundishungurudza, zviri kundidya mwoyo. Kunyange ndikaudza weukama zvimiri zvakanaka. Okay, ari kupi mukadzi wenyu? Uyu ari apa. Makadini? Ndinofara makadiwo. All right. Ava hanzi havachanzwisisa. Hanzi havachanzwisisa zvamakavaudza. Zvidziviriro izvi hazvisi zvenyu here imi? Hazvisi zvangu. Television. Imba yamuri kuchengeta pane vamwe vanombouya here yamakapiwa yaba mukuru kunzi muvachengetere? Ndiri kuona upstairs isati yapera kuvakwa handiti? Hongu. Haisati yapedziswa kumusoro kune rufu haina? Isati. Saka imi muri kugara pasi payo imba iyi? Hongu. All right. Saka pane anombouya here pamba apa amai? Hapana anombouya. Ko iyi zvakabva kupi manje? Mhepo yakatakura? Handichazivi manje ipapo kuti zvakafamba sei. Marara ari mugomba umwe haasi epamba penyu here? Ndepamba penyu. Makazvionawo here? Makavaratidza here apo? Ndakavadaidza tikavaratidza kwazvona. Makazvionawo ka? Hey. Pakatoipa. Kana wo waziwa wozoita sei? Kana waziwa? Ukaona munhu achikurapira zvinhu zvawaona nezvavamudaidza akaona, munhu anogona kukuraya. Iwe ungotsvageyo kugomba remarara iko kunovhujunirana nemarara uku. Kwakunovhujunirana nemarara vakomana makaoma nai? Hallelujah. Amen. Ndiri kufungidzira kudai iso. Pana gadhi anombouya pamba penyu handitika? Hogu. Gadhi anenge ari kuziva kuti zvakafamba sei. Ndo mafungidziro andiri kuita. Gadhi anenge ari kuziva kuti zvakafamba sei. Imbonobvunza gadhi. Ndikufungidzira gadhi inini. Ini ndo zvandikufungidzira. Amai hamusi kuzvionawo here? Gadhi kuti anenge ane zvaanoziva. Gadhi. Anogona ane zvaanoziva. Ano zvaanoziva. Muri right imi. Gadhi ane zvaanodi. Ane zvaanoziva gadhi. Nyaya yedu tatopedza shamwari. Gadhi amai vari kuziva kuti gadhi ane zvaanodi. Zvaanoziva. Aisi pane kubatsirwa here kunopfuura apa? Amai, mira tinzwe shamwari, tinzwe anogara pamba. Amai, kuonawo kwenyu gadhi haana zvaanoziva here? Maonerewo yenyu.
ane chokwadi chaanotoziva. Kaka ni gadhi ane chokwadi chaanoziva naiwa kumana gadhi ane chokwadi chaanoziva zvimwe zvamuchada ndezvi gadhi ane chokwadi chaanoziva. Maakuzoonawo kamai kuti kare gadhi iyeyi uyu achiuya pamba apa aitouya nekalanchi kake. Mazuva ano zvaakutongotishamisa kuti kana chikafu chaicho hachatakura. Maakumuonawo pamunomuvhurira gedhi pai aakungopinda so kudhara aitotakura kalanchi kake so. Mazuva ano aakungofamba sharapu so, kureva kuti zvinenge zviri kavhadhi kumberi ikoko. Une zvimwe zvaungade kunzwa here baba? Saka zvichitora gadhi ndiye atomuridzi wepapa.